Simbi rwanda. Tiripotuona tiri kusangana pano pasekuru padare. Nyaya yaminayo kana kuti yandanzwa ndiye mwana angane chirwere chemaziso kana kuti ari kurwara nechirwere chemaziso. Mungatsanangura kuti dambudziko iri rakatanga sei? Dambudziko remwana rakatanga 2015 aine 2 years. Asi matangira rakaita ndrokuti umwe wake mukuru kwaari ndiye akarwara murwari uya wanga usinganzwisisiki kuti mwana akangotanga kungoita kungozvongonyoka senyoka so ari mumba asi sachatauri kana kuita chimwe chinhu kana kuita sei. Zvaitika muri kupi? Tatiri kumusha kuzaka. Okay. Ndikatati saka ndaigara ndiri ndega inini nevana vangu varwari vaviri. Saka pandakatanga kuona kuti mwana uyu pane zviri kuitika paari ndakatanga kumhanyawo kumachechi. Chechi yataipinda ZCC. Ndobva vambozama kuti vabatsire mwana but zvikashaya futi basa. Saka ndiri munhu uya akazonzi ndibve pamba ndinogara kunze kusango kwaaibatsirwa mwana uyu aiita zvokuzvongonoka senyoka asingachatauri. Saka apa vanga vakatende munogara kunze ndivai kubatsirai? Ndivai ndibatsira. Vanga vari vechechi kana kuti vari vanhu vechivanhu? Vanga vari vanhu vechechi ZCC. Okay. Ndivakati ngavambomira kugara pamba pavo mwana abatsirwe ari kusango. Saka pandandiriko kusango ikoko muzofona after 30 minutes. Sekuru kana iPhone yenu. Saka aiwa ndiri mudare. Saka pandandiri kusango nemwana uyu achirapiwa hapana chaichinja hapana chaita sei. Ndanguva inini chete mungu anga ari kuSouth papo pazvakaitika izvi ndanguva inini chete ipapo pasina kana mumwe wehukama akanga aripo. Tinyadzoka futi paibe kukuvharirai. Saka pandakange vanhu saka pakazotanga kuita vanhu vakazoti kusei muri mega nemwana hamuna here hapana here vamwe vanhu vehukama varipo kuti mubatsirane kudambudziko remwana. Ndombokudzisira machembe chinangwa chikonzero chakanzi mubve pamba munobatsirwa muri kunze kwomuchi changa chiri chichi? Handizii zvinhu zvakataurwa nemaprofita kuti ngavabatsirwe vasiri pamba pavo pazvakatangira. Saka hoi mamuna kuzobvunza kuti Saka handina kuzoziva kuti zvaigona kunzi pamwe zvinonge zvichibva pamba ipapo. Handiti. Saka pakazoita vakazoti ko sei muri mega musina kana munhu wehukama wamuinaye. Ndichibva ndati kuna Amaiguru variko asi Amaiguru ava vanoenda kubasa nokuti vaidzidzisa madhezi vavo. Vanoenda kubasa umwe munhu hakuna vana bamiri vese vanga vari kuSouth. Bamukuru vanga vari kubasa kwavo kuTriangle. Saka Amaiguru ava vakazofonerwawo nevakavafonera vakati teverera mumwe musango maari nemwana ari kurwarirwa nemwana. Ndobva Amaiguru vazouya. Amaiguru mukadzi womukoma wemurume. Ndobva vazouya. Saka pavakauya uya anga asingarwari uyu anonzwa maziso anga asingarwari airwara ndouya anga akararawo ndiye airwara. Saka Amaiguru pavakasvika Amaiguru ava vane problem yemaziso. Saka vakanga vakatopfeka maglass emaziso aya. Saka vakangoti vachingopinda muchitende mandandirimo mune mwana nevana ndobva vabvisa maglass avo ndobva vapfekedza mwana uyu. Saka pavakapfekedza mwana uyu vakabva vatoti upenyu hwako hwese uchanzwa maziso. Saka takangozvitora kungoita zvinhu zvingori fani takatoseka. Takangozvitora kungoita zvinhu zvingori fani. Saka manheru manje mwana uyu ndopakatanga kututuma maranga mumaziso. Manheru edhera vakabva ivo Amaiguru vadzokera kumba vakatanga kututuma maranga mumaziso. Kubva ipapo kusvikira izvezvi. Angani makore mangani baba? Ipapo anga ne 2 years. Anga ine 2 years. Saka kubva ipapo takambomhanyawo kuenda kuMogensta kuchipatara kudi asi aiti kana kukamisa mamushongo kuchipatara kuMogensta watete anyorerwa zvaiteta wese. Kubva tamboenda kwamutendi kuchechi kwataienda madhezi wawo hapana chakachinja. Ndokumboenda kuna madzibaba hapana chakachinja. Chechi zhinji ndakapotedza. Hapana chakachinja. Ivo kuna mwana paakapiwa maspecks aMaiguru handimati ndopa zvakabva zvatanga. Matanga aMaiguru vakati chii? Because vakunetsona kuti zvechokwadi handi vakamuti upenyu hwako hwese uchapfeka maspecks but mwana abva atanga kurwara nemaziso. Zvakatanga ipapo Amaiguru vakambotaurwa navo kuti Amaiguru muri kuona here kuti mwana aita problem yemaziso mushure mekunge mamupfekedza maglass. Tadi tambofamba semhuri. Asi Amaiguru nabamukuru vakaramba kufamba semhuri. Because kumwe kwese patanga taakufamba zvainzi fambai semhuri muone kuti tiri kurwarisa vana vachii. Saka Amaiguru nabamukuru vakaramba nanhasi havasi kutonga. Saka vakanga kufamba murume wangu inini nevaningina vachuni yanzvenzera chete. Asi mukufamba imo maindosvika kunzi zveina munotora mukoma wenyu nemukadzi wake. Saka kuzotora mukoma nemukadzi manje Amaiguru nabamukuru vari kuramba nanhasi. Okay. Saka kwamaenda vaiti vanozvigona here? Vaiti ende tombotora henyu Amaiguru
nemurume wavo vaiti vanozvigona asi vaingoita zvavaita asi waenda kumba hapana chaichinja pamwana chandiyaona chavaigona kuda kutsanangura asi kupedza dambudziko rasingaperi. Okay, pavaitsanangura vaiti chii? Vaitaura kuti ndezvemumusha. Okay. Vaitaura ndezvemumusha asi kuti zviri kuda muripo mese semhuri. Kunyanya mukoma uyu namaiguru varipo asi kuti mukoma namaiguru manje kuti tichivati vairamba. Amaiguru achiri kupfeka maspecks? Sezvo ndakatoka kumba kwacho naikoko ndavane makore. Okay, hamuchaziva asi vanoziva nezvavanongoti vanopfeka. Okay. Saka pamaishandirwa nevanhu vekuchechi yeZCC handi ndo vakati mbobva ipamba? Ndashandirwa nevanhu vekuchechi yeZCC ndichiko nababa vako nomurume ndokuti ndashandirwa ikoko tikazobva tikaenda kune dzimwe chechi dzakangosi ndaa munhu ngoti kana pandangonzwa kwavanonzi panoita ndotoita asi nasati ndambopinda hangu mune zvechivanhu izvi. Okay. Saka iye ane makore mangani? Ike zvinezvi ane 9 years. Ane 9 years. Saka ndingati akaita period yakaita sei achirwara nemaziso? Ane 7 years. 7 years. Kuchikora ari kuenda? Ari kuenda. Ipapo zvaimutadza sei zvimwe zvidzidzo zvake nyaya dzemaziso idzi? Kuchikoro dambudziko ripo ndokuti kuchikoro anotogara kufront kumberi chaiko chaiko. Kana akagara nechokumashure kudai so hatooni zvepano angasachatooni zviri pabhodhi. Saka takatozoenda kuchikoro tikandokumbira kuna ticha kuti avamugadzike kumberi. Asi chero ari kumberi ikoko otongo dambudziko futi. Ani achitonyora zvimwe zvinhu achitosiyira asingatooni kuti kwakanzi chii. Okay. Chakazoita kuti muende muchivanhu chii? Chakazoita kuti ndiende muchivanhu ndakangotsanangura dambudziko rangu nerimwe gurupu rechechi. Randani ndakajoinawo. Ndobva ndatsanangura nyaya yangu. Anditi papaitawo mumwe mukadzi akazondivinga kuinbox. Ikoko. Ndobva nditi iwe wambotira here Sekuru Butsu unovaziva here? Ndikati Sekuru Butsu wekupi zvikanzi ndikupe namba dzavo utaure navo. Ndobva ndamuti vandiita nezvei zvikanzi zvechivanhu ndikati zvechivanhu handizvibhilivi. Zvikanzi asi chimbozvitiraya. Ndikati havabhadharise zvikanzi vanobhadharisa ndikati vachibhadharisa handisi kuda nokuti ndanzwa nekuda kuda mari pamwana wangu. Kana vachita bofu ngachitongaita hake bofu. Ndobva nditi aiwa try mbovabata. Saka ndobva ndakazobata Sekuru Butsu asi ndichotaura navo ndandiri munhu yanga asiri serious because ndaiziva kuti zvinenge zvingotongori zvokungofara. Ndobva ndataura navo vakati vari kuSouth asi vari kuuya kuZimbabwe. Vakati tosangana kuZimbabwe. Ndobva ndavatsanangura ngati Sekuru ini handina mari. Asi ndine dambudziko remwana wangu remaziso. Mwana wangu atanga kurwara nemaziso ane 2 years. Iye zvine zvavane 9 years. Ndobva ndavatumira mapictures emwana achiri serious vamaona. Ndobva vanditi muzukuru ini ndobhadharisa. Asi dambudziko rako iri ndichakubatsira. Hapana sendi raunondipa. Kana uchizondibhadhara uzondibhadhara ndashanda mwana wako. Wagutsikana kuti mwana zvapera. Saka ndakangozvitora kuita zvinhu zviri fani futi. Saka Sekuru Butsu pavakazouya kuHarare. Shamari yangu ya ndiye nyakutonditanga futi kuti wakazovaona here ndikati ndiri kuzvinzwirawo Simbi. Vati regedza ndikutumire mari kana usina mari yebhasi. Ndikutumire mari uende kuHarare. Ndobva nditumira mari ndobva ndauya ndobva ndaona Sekuru. Ndikaona last week asi ndakaya kuno kuti ndega ndakatosiya mwana. Okay. Because ndaida kuzomeka sure kuti ndizvere. Ndobva ndangoyawo ndizi ndega mbva vandipa mushonga. Pane mushonga wakandipa wakanditi mundosvika mundomuita wokudonhedzera mumhino. Ndikati unomuti Sekuru mwana anonzwa maziso kwete mhino kwete flu. Vakati endai munomudonhedzera mumhino. Saka ndakandosvika kumba dhedhe iroro ndobva ndamudonhedzera mumhino. Because akuona anga asingachatoona. Ndobva ndamudonhedzera mumhino. Asi ndandisina kutenda. Ndobva mwana avata. Mangwana makusina kamuka akapupira maziso ayo. Nemaranga zvokutoti dhuma zvokuti ndakatotora fisi rini kumudai. Kuti asvinure. Saka paakasvinura paya ndobva ndamugezesa. Ndobva ndakatanga kutoona mwana atochinja maronda anga anawo maziso. Nemamwe makata mazigoko anga ari papasisina ne 1 day. Chibva ndabata Sekuru chibva ndavaudza. Vakati kana muchikwanisa kuuya naye uyai naye kuno. Ndokuzosvika pandakaita nesu. Okay. Shamwari yenyu makazomuendera here futi kuinbox? Shamwari ndikutaura naye. Makamuti? Shamwari ndikutaura naye ndikutomudza kuti zvinhu zviya zvandakanga ndishora zviya. Ndiri kuona ashando kuchai. Okay. Saka tiita sapazvi kwamaibatsirwa kudzichechi nekubatsirwa kuchivanhu tingati zambuko renyu rabva kupi?
inini zambuko rangu rabva kuchiva pandaishora ikoko ndokwaramba kuti kusechi ndakambozama makomo ndikambokwira kana kutsanya ndikambotsanya asi zvaitoita sekuti zvaitoita wespa ndaitonamata pachiva. Okay, but Sekuru vakabudza here dambudziko kuti riri kubva uku vanhu vakangoswita zvokubatsira mwana chi? Sekuru havana kubudza dambudziko, vakangobatsira mwana. Handiti saka kubatsirwa kwamaitwa kuna Sekuru kungakuita sei here kunamata? Kana kunditadzisako. Handiti aiwa kunditadzisa. Handiti tinotenda Mwari nekuti Mwari mumwe chete. Nokuti vamwe kazhinji mari idzo dzinopiwa vanhu ndedzekuti kun'anga kwakaipa kwakazodai so asi n'anga dzacho dzinototo ndichinge ndakubatsirai kudai so chiendai munonamata nekuti munenge maita se munenge masununguru. Toziva kuti kune kumwe kwamunonzi aiwa chibva mauya kuno kuzoita izvayo chikuru ndechekuti nezvinofanira kunge makuchienda kuchechi munonamata manje makanyatsosunungura kuti Mwari munhu wamakandipa uyoyo wakaunzwa neshamwari yangu ndiye akandipa zambuko. Handiti saka mashoko enyu kune vamwe vanogona kunge aine dambudziko ari mukati mekereke ari kubatsirwa nemaprofita nemadzibaba nanapapa nemaprofita but dambudziko harisi kupera. Imataura kuti kunamata makanamata, kutsanya makatsanya, makomo makwira makakwira, ndobva mapiwa n'anga, ndobva maita doubt. Handiti saka advice yamungada kuudzawo mumwe munhu achiri padoubt papotsine pakanga muinayo kudhara ndeyekuti chii? Advice yandingangopa kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti zviro zviedzwa zvimwe musachangana kungodhauta usati wamboona kuti zvakamira sei, nekuti ndiri munhu anga asingabvumi muzvinhu zvechingangana zvachose, asi kunganga ikoko ndokwakaita kuti mwana wangu nhasi aone zvandansisa chati izvo njiro hama dzangu chaidzo kana chiro vakatoteerera vanotoziva kuti mwana uyo dambudziko ranga ravapo ranga rokuti takungotarisira kuti mwana akatova bofu. Saka ndotongopawo advice yokuti zviro zviedzwa. Sekuru bvudzi yesimbi riri sei basa? Basa tinaro. Tinotenda. Tanzwa uchapupu hwamai vanga vachitaura nenyaya yemwana wavo anga aine dambudziko remaziso. Mungataura kuti dambudziko iri makasangana naro sei? Dambudziko iri ndakasangana naro zvakanaka because vakatanga kutaura kuti ndiri kuSouth Africa. Ndikati aiwa ndimirire ndobva ndimirira. Musi wandakasvika vakatora 3 days ndobva vauya. Saka kuuya kwavakaita ndobva ndapinda matare angu. Ndobva ndavati aiwa mushonga unofanira kuti urape mwana. Ndakavapa ucho. Mushonga andimunoziona. Ndobva ndavapa ndikati ende munomudira mumhino dzake. Vakasvika tauridzai Sekuru vazuru venyu kuti vanyatsokunzwa. Ndikati enda munomudira mumhino dzake ndobva vasvika vakandomudira Sekuru kwandakaita. Aigara zvazvezvokudai maziso aisosona munoona. Ndobva avata manheru acho achimuka mangwana. Ndobva vati mwana asi kuona maziso avharika zvazvokuti anga abuda maranga aya. Vandati aiwa mugeze, ndobva vamugeza akadai ndobva asvinura. Ndobva atanga kubva ipapo haana kusosona maziso kusvika nhasi. Aiva nezvinhu zvazvikuratidza kuti ari kuda kuita bofu zvazvokuti zvichena zviyazvi. Izvi mukamutarisa zvake zviri kutobva zvega ava kutoona zvekuti dai manobvunza ati kutsanangurai mwana kuti aiwa handichasosoni handichaiti sei. Mwana tangotoda kutaura naye nenyaya yeage. Mwana achiri mudiki amai ndo vanoita sei vanomutaurira. Saka imi muchitarisa matare acho handiziva kuti makapinda here deep. Dambudziko iri rakabva kupi? Kunyange zvekuti tisingataure mazita. Dambudziko iri rakabva kuna Amaiguru acho. Ndakabvunza matare angu asi ndakavimbiswa kuti inini Amaiguru vacho vapenyu. Pano paSly ndinofunga kuti vanhu vachavaona because ndoda kuvadeedza pano nemishonga panapa. Ndichada kuvadeedza pano nemishonga panapa. Saka vanenge vachivaona vanhu pano tichibvadzanangura kuti imimi sei makadai sokumwana handi munozviona. Ndiko kuti ivo ndo vanofanira kutozondibhadhara mabasa randiri kubata. Because izvi zvindati mbava vena ndikuda kumupedzisa pane zvandoda kumuita nhasi vari kudzokera naye. Amazvona. Saka ndovimba kuti ndokuvimbisai vateereri kuti vazukuru kuti muchavaona mai vavo pano. Saka tingati chinangwa chavakaizviitira ndechei? Right. Amaiguru vaida aba munini. Anozvona. Saka vaiti vakakanda mhepo sekudaro saizvozvo. Vanogona kusara nechi
nemurume uyu aenda namazona saka zveshuwa zvakaitika uyu akapomuka ivo vakasara saka murume paari ndinoza kudaro South Africa iko vanotaura naye zvaike panawe mari achiti ndichazobhadhara but ndinoda kuti haasi kubhilivha kuti mwari kuita ari kuona ndimushoori pa. Okay, saka Amaiguru vakazowina here, murume Vatore havana kuzotora asi musha uyo wavo wakaparara manje. Okay, nekuda kwedambudziko iroro rakatanga Mwana ine 2 years. saka tichitarisa ipapo Sekuru kuti dambudziko rakaparara nekuda kwezvakakonzerwa naMaiguru. Handizivi kuti murume atone musha here kana kuti murume asati ava nemusha ari kutoda mukadzi wake. Okay, saka dambudziko iroro rinopera zvaro kuti kana vachida vanotaurirana kuita sei ngavavimbi kuti dambudziko iri kuita sei tiri kuripedza. ndazama muchiti muda kuti Amaiguru vagouya mavadana. Ndanzwa muzukuru wenyu wamuri kubatsira chiti kwese kwavaenda vaingonzi uyai muise mhuri, asi Amaiguru nababa mukuru vari kurapa. Vaivashandisira muromo, isusu hatishandisi muromo kuti uyai kunoku kana foni aiwa tine zvatinoshandisa ipapo zvinoita kuti zvivadhonze kubva kupi kubva ikoko vanokarwa vapa napo anozviona ndo mashandiro atinoita. Okay, saka ngatibvai kana vauya vozoita sei? Kana vauya manje 1 chekutanga vanofanira kukumbira ruregerero kune ava vakaitira zvinhu zvakadai saizvizvi ari munozviona. Number 2 vanofanira kundibhadhara, because ndo vakaita basa iri ari munozviona. Number 3 vanofanira kutaurirana vachataurana meno chataurira kuti chii ivo ndo zvinenge zvava kuda ivo nekuvabvisa zvavanoshandisa izvozvo ka1 kuti vasazozviita futi. Okay, kuvafixa. ngatibva tenda ipapo Sekuru panye kuti vakawanda zvesho vari kutambudzwa nevanhu nevarovi vavo vanogona kuuya kwamuriwo vachipinda matare vobva vati amurovi wangu ino handingamukwanisi. PaMaiguru apa muchavashedza vazukuru vanenge vachidawo kuenda through process iyoyo yokuti vadaidzirwe murovi wavo ouya oreurura oparadzirwa zvinhu zvake. Munopafambisa wose ipa? Tinopafambisa munhu pane umwe munhu kuti kana tinogona kubvunza matare edu handiti matare edu anotitaurira kuti tinowina. Pane vamwe vanhu vanotoriwo ari muroyi akabata zvakadarikidza akatobata zvekutoti ndikada kumuzama ndigona kutadza. Saka dare rangu rogona kunditaurira kuti aiwa uyu munhu chibaba ichi amuzona saka tobva takutsanangura kuti muzukuru aizvi tokuendesa pakati ndokunopera dambudziko rako ina ndirikwanisire roda ningiri amuzona ndozvatinoita. Asi kana vachida kufamba nenzira tikatsanangura kuti aiwa towina tikavimbisa tinowina zveshuwa tobva tawina. Tiyotarisa Sekuru mamwe mabasa nematambudziko amuri kubatsira vazukuru ndani? Matambudziko andiri kubatsira vazukuru matambudziko eurwere zvakanyanyisa ndopamafuti urwere zvinenge zvichivatambudza nevavanoti hatisi kuroorwa ane dzimba dzinokuputsa kunetseka ndozvanonyanya kubatsira zvakanyanyisa inini. Urwere hwakawana munhu akura kana kuti azvarwa ndo urwere hwandinonyanya kubatsira zvakanyanyisa iwo amazvona. Pano paSekuru panoda vanhu vaya vanoti takaneta tafamba taneta ndinokasvika pano matare angu akandibvumira munobatsirika. Kune vamwe vari kuti panyaya dzekubirwa idzi inini ndabirwa handina mari handiti mari yangu pamwe ndatombofambawo mari yangu zvinoita yapera. Ndiri kuda kuti Sekuru vandigadzirire kuti munhu akandibirawo adzose ivo vozotora mari yavo kana kubhadharwa nemunhu iyeye. Ipapo munopafambisa wose? Ipapo tinogona kutaurirana handiti sekuti mudare muno tichitaura nevadzimu vedu muno handiti isusu ungagona kutaurirana neni asi kana ndakupinda mudare dare roti ngaakande endiro saka endiro unokanda endiro tobva taita sei takugadzirira zvinhu zvako zvoita sei zvodzoka tobhadharana. Endiro inotodikanwa chero munhu akauya akaita sei endiro ndoyekutanga ungashayiwa zvimwe yese asi endiro iri kuita sei iri kudikana todira futi pasi
tozivisa muzukuru wawe ndo mashandira tinoita. Okay. Kozoti vane vazukuru vari kufunda Sekuru vachifunda nyaya dzekuti chikuti tikaita kuti vanhu vari kutoona vakawanda vatori varume vari kufunda vachifunda mudzimai wangu ari kubuda ari kufamba saka ndiri kuda central locking. Tinayo central locking tinoishandisa zvakanyanyisa but mashandisiro atinoita manje zvinoita nokuti iwe murume wacho uri kuita usei. Okay. Paripo pengoti iwe uri kuda kuti mwana wevanhu agare mumba iwe uri kuenda kana kuti 5 months uchitiza unozodzoka nenguva yaunoda. Totanga tabvunza matare kuti munhu ari kuda kudai kuda kufikisa munhu here kana kuda kuita sei. Uri kuchengeta mhuri yacho here, mukadzi wacho uri kumuda here kana uri kuita sei. Pane kuzoda mukadzi nekuona kuti ava neumwe ani munoziona kuti unoda kumufikisa hatishandi mashandiro iwawo amunoziona mwana wemunhu kwa saka tinotarisa kwese. Saka uyu murume auya nenhau yake chimira mataro kutsanangura kuti aiwa uyu haiti uyu haachengeti mhuri siyanai naye tokudza kuti babaka hai nhau yako yaramba. Okay. Handiyo zvimachite zvinhu neke wakadzi vana vakadzi vanouya vachindira kuti ndira kuita central locking pamurume wavo kuita sei ndira kulokaoda kusunga murume wavo. Zvinoitika futi vakadzi vanodaro kunyanya vakadzi vanoda kusunga stereki asi iye anenge achida kuita sei vamwe achida kuita zvake zvaari kuda kuita oda kusunga murume. Tinotanga futi takuongorora kuti uri munhu akaita sei amuzoona nekuti matare edu awa achitsanangura nditi ari kutsanangurira nyaya yaunenge uchiita iwewe. Okay. Kuti uri kuita chakati chikati munhu ehongu ari kuda kusunga kunge chokwadi asi pane nhau yakati yaari kuita uyu ari hongu ndopata kutsanangurira aiwa muzukuru kana pakadaika panoita kana kuti hapasi kuita hazvinewa uya nemari yakawanda sei amazona dare ndo rinotaura because ini ndakadaiswa handisi chunu asi kuti matari iwo vantu apa mamwe kutengeka kaze kuti mushonga muneziya saka ingoita ngondipai ndinozisunga zvinoitika futi handiti unenge but hatizvikurudziri semu nekuuraya vanhu hatikurudziri kuuraya vanhu mishonga kuuraya vanhu hatikurudziri iyoyo amazona ndomashandiro atinoita panapadare. Saka vari kunze munovashandira sei? Vari kunze vanobatsirika pafoni zvinoindira nedambudziko rako kuti rakamira sei ani munozoona matambudziko afanani umwe anogona kuti ndiri kupengerwa nehanzvadzi izvezvi apa upengo hwo unenge uchida kuti utemerwe mushonga mumusoro apa kuda kubviswa mhepo iri pauri apa pakuti ingozi inenge iripo ingida kutaura saka hazvogona kusakwanisika. Asi kana iri nhau yekuti Sekuru ndiri kunzwa chipfuva ndiri kunzwa nyama yangu iri kudai aiwa tine plan hatishayiwi plan yekuti tikurape uriko. Mashoko enyu Sekuru amungade kuzivisa vazukuru venyu pazuva ranhasi? Mashoko angu anoda kuzivisa vazukuru ndekuti ngavasununguke kuuya mudare masekuru kana usina mari chema uri mudare handiti usachema pafoni chema uri mudare. Sekuru inini ndatambudzwa nechirwere chandinetsa asi Sekuru handina mari handiti tokubatsira chizori mangwana uchadzoka uchida sei uchitenda kuna Sekuru haungafiri mumba nokuda kwemari ndo zvatinokurudzira izvi.